Chiwenga noten automatic heya to Mnangagwa. Zanu PF ready to resist him. Achipere mwishe mre Zimbabwe. Ye lenda tu veringa rukuda mune anda radio. Wakomana wari kuti aiwa paka ipira. VP County General Chiwenga. Nakuda kukuti wakomana aiwa. Tukona kuti mubatule Zanu PF. Watu wane factionalism. Watu wane ma factions. Vangu wari kumusupporta. Vangu wari kusupporta another function. Vangu wachiti idingaramba chitonga. Sana pina mashoka buda shinyongo. Pana panubu wa subscribe. Ola like, ikotina on the bell icon. Tipina wanyura vachiti. Zanu PF spokesperson Christopher Mnangagwa has poured good water on the notion that Vice President Constantino Chiwenga is the automatic heir to the party's leadership when President Emmerson Mnangagwa's second term expires in 2028. Zanu PF is not Makandiwa Sichech, where he can have himself, his wife, and his kids, and his followers, and say, "This is my church." President Mnangagwa is an elected leader of the Revolutionary Democratic Party. There is no godly anointment in the ZANU-PF. Mnangagwa added. Mashoko Mnangagwa, aiwa mashoko mkanya suma dzokorora ari deep, ane deep meaning. Tukuona kuti chigaro ichi. Ite Mnangagwa, zvakadaro step down. Watu anokutungana. At the same time, tukuona mashingo. Iri kusimudzira ichiti mutungamiri ngaramba achitonga. Aiwa, tukuona mashoko aya. Anotakwa na Mnangagwa, ari very, very deep achiti akuna zvakadaro. Hangango uye achingopinda. Nekuda kwokuti hatingamboifanira dzine chechi. Ya Makandiwa. Tudze mafunguro enyu nemashoko anoyaita kwa panapa na Mnangagwa. Pinengo mesekishe medu mtudze mafunguro enyu. Musangano subscribe, kulaika. Pusenu tina on the bell icon.